CK Natonzo no ichitoderera takutototwari pusha level iri isu vamwe tinofamba na Jesu. Takutototwari pusha level iri isu vamwe tirive kwa Jesu. Takutototwari pusha level iri isu vamwe tinofamba na Jesu. Takutototwari pusha level iri isu vamwe tirive kwa Jesu. Pusha ini ndichari pusha takara nchiri pusha gore rino ndori pusha mirakuita zvipusha kuita ungegesha isu tawawachisa nyasha dzacho idzi dzawandisa todzisa paidzi dzanyanyisa ona tina Jesu isu todadisa naJesu kumakata kunyange vakatrata tive tavakwata tafadza nemarasta kunyange nemapasta masista mahasla taramba tichitrasta naJesu tavafata. Takutototwari pusha level iri isu vamwe tinofamba na Jesu. Takutototwari pusha level iri isu vamwe tirive kwa Jesu. Takutototwari pusha level iri isu vamwe tinofamba na Jesu. Takutototwari pusha level iri isu vamwe tirive kwa Jesu. Eri ndichadedzera nyika yese inzwe ndati ndichashedzera munhu wese anzwe naJesu sutopenya vanhu votizanyanya votete tinopenga kuraima tonyanya kunyange svika mangwana toramba tichitedza nekuti takapenga naJesu sotaenda. handife ndamusiya wangu zvikaoma zvikagacha zvikanetsa handife ndamusiya Jesu imi mukanyomba mukatara zvikanetsa. Takutototwari pusha level iri isu vamwe tinofamba na Jesu. Takutototwari pusha level iri isu vamwe tirive kwa Jesu. Takutototwari pusha level iri isu vamwe tinofamba na Jesu. Takutototwari pusha level iri isu vamwe tirive kwa Jesu. Mwari wakanaka panana kuziva. This one big out of CK Studio. Yeah, to all the blessed people.